Greetings. Takuda kuita suggested solutions homework yatakaita applications of the Pythagoras theorem. So number 1 yaiti, a pencil which has been sharpened at each end just fits along the diagonal of the base of a box. Question iri kuti, if the box measures 14 centimeters by 8 centimeters, find the length of the pencil. Saka zviri kuitika pano ndezvekuti tine box rakadai swandi. Saka before taisa pencil tatoudzwa madimensions ebox redu. Zvanzi if the box measures 14 centimeters by 8 centimeters. Kureva kuti length yedu ichi 14 centimeters, width yedu 8 centimeters. Then ndo zvanzi titsvage the length of the pencil, of which iyi ndo pencil yedu yakadai swandi. Saka pane the length of the pencil. Box redu iri riri rectangular. Kureva kuti pana pai 14 centimeters andi. Pamusoro futi ngerichi 14 centimeters. Pana pai 8 kureva kuti kuno kuichi 8 centimeters. So amwe ma properties zvinhu zviri rectangular. Was box inge chinzi it's a rectangular prism. And ndeyekuti this is a right angle. This angle is a 90-degree angle. If it's 90 degrees, iyi 90 degrees, iri 90 degrees. Kureva kuti kana tichida kuwana the length of the pencil, totozona kuti the length of the pencil, which is this diagonal length, is actually opposite the 90-degree angle, making this the hypotenuse. Saka panapa, we are going to apply the Pythagoras theorem, because takati Pythagoras theorem ino apply kana tichitsvaga the missing side ye right angled triangle. Saka right angled triangle, as you can see kuti yatoachi a right angled triangle, because of this 90 degrees and because of this triangle. You understand? Saka kuti tiiweke tino apply the Pythagoras theorem. Tichati hypotenuse squared is equal to a squared plus b squared. Saka hypotenuse ndo yatiri kutsvaga kapa. Muzona. Saka ngatiti ndi L panapa, since zvanzi find the length of the pencil. Saka hypotenuse yedu ndi L, kureva kuti L squared panapa ndi iri equal to, what is A? A toti ndi 14. So it's 14 squared plus, what is B? B ndi 8. So it's 8 squared. Saka panapa tiri kuti L squared iri equal to, what is 14 squared? 14 squared is equal to 196. Saka panapa 196 plus, what about 8 squared? 64. So tika add 196 plus 64, tinowana iri chi 260. Saka L squared iri equal to chi 260. Of which toziva kuti kana chida kusarwa na L tinotora the square root of both sides. So the square root here and also the square root there. Saka L iri equal to, what is the square root of 260? The square root of 260 in sad form inenge iri 2 root 65, which is equal to, tikainyora to 3 significant figures inenge iri 16.1 centimeters. This is the length of the pencil. But some instructions are panapa. Kwanzi, you may use a calculator. You see? Yes, saka that's the importance of it. Tinokwanisa kushandisa calculator. Any questions per question? Okay, that's fine. Let us go to the next. Next question iri kuti, a telegraph pole is supported by a wire
as shown in Fig 2.18. The wire is attached to the pole 6 meters above the ground and to a point on the ground 2.5 meters from the foot of the pole. Calculate the total length of wire needed if an extra 0.8 meters of wire is needed for the attachments. Saka panapa hazvinetsi izvi. So toda kutanga tadhrowa pole redu. Iri ndo pole iri. Ndo poka iri. Handiti ka? But taudzwa isusu kuti pane tambo iri papole apa. Saka tambo yedu isusu inenge yakabata papoint ino yanditi yobva yaroverwa pahoko iri panapa. Saka statement iri panapa yakanzi the wire is attached to the pole 6 meters above the ground. Zvazvoreva izvi ndezvekuti pole racho iri it's actually 6 meters kubva pasi kusvika papoint ishi, which is point ino ishi. Kusvika papoint. Saka kubva pasi unobata point ndochi 6 meters. It's actually 6 meters. Handitika? Alright. Ndobva taudzwa isusu kuti kubva panapa papoint ishi unobata papoint inoi ichi 2.5 meters. And question yati calculate the total length of wire needed if an extra 0.8 meters of wire is needed for the attachments. Saka pama attachments kureva kuti pari kunosungwa panapa apa neapa ndopachazoda chi 0.8 meters extra wire. So chatinofanira kutsvaga isusu is the length of the wire. Saka length of the wire tinoiwana sei? Length of the wire haitinetsi because tirikutaona kutoti tikatarisa the ground which we are assuming to be straight and the pole tirikuona a 90 degree angle panapa. This makes this a right angled triangle. Saka kana takuda kutsvaga the length of the wire, we can call it x. Before we go anywhere, panapa tatisina kuanza question pa number 1. Zvakanzi if the box measures 14 centimeters by 8 centimeters, find the length of the pencil. Taifa nguva panapa toti therefore the length of the pencil is equal to 16.1 centimeters. Because isusu taasaina L. Saka sometimes unofanira kunyora this statement as your answer. But ukaisira panapa though, under no circumstance yaunochekerwa, but ungosina kucommunicate answer yako zvakanaka. So kucalculate kwedu hakunetsi. Tati length ndi x. Can you see kuti x ndiyo hypotenuse yedu apa? It's as clear as the day and saka zvoreva kuti panapa tinge tangoti chi x squared iri equal to 2.5 squared plus 6 squared. Handitika? Then 2.5 squared is equal to chi? It equal to 6.25 plus 6 squared the 36. You can add 6.25 plus 36 tunowana x squared is equal to tunowana 42.25. If we take the square roots on both sides, x is equal to, what is the square root of 42.25? 42.25. The square root of 42.25 is equal to 6.5. Then, therefore, question yati chi, calculate the total length of wire. Saka total length of wire is equal to chi? Is equal to 6.5 yata calculator plus 0.8 yataurwa paya. So this is equal to, so we are going to add 6.5
plus 0.8. We get 7.3. So it's 7.3 meters. That's the final answer. But Panama questions, do you have any question working at it? Yeah. Also everything is okay. So can we proceed now? Our third question is Fig 2.19 shows a straight pipe which carries water from a reservoir at R to a tap at T. R and T are 2 kilometers apart horizontally, and R is 500 meters above the level of T. Find the length of the pipe. So zvinoitika panapa mai yangu ndezvekuti trick iripo paquestion iyi ndeyekuti maunits edu akasiyana. Tine mameters nemakilometers. Tiri kuphysics takadzidza isusu kuti the prefix kilo it means times 10 to the power 3. Zvinongoreva kuti times 1000. Anditika? Kuti 1 kilometer is equals to 1000 meters. meters. And saka tikada kuconverta 2 kilometers to meters tinenge tangoti 2 kilometers iri equal to 2 times 1000 meters. Saka panapa inenge iri 2000 meters. Tiri tese? Ndakatogona kuchinja so kudai alright. Saka iyi ndo method 1 yekuchinja. Shandisa physics. Shandisa fizika. Andika. Tine also a method number 2 yatogona kushandisa. Apa tikushandisa proportion. So panapa paphysics tachishandisa anonzi maprefix. Saka kune method yekushandisa maprefix, kune method yekushandisa proportion. Method yekushandisa proportion inoti iyo 1000 meters is equivalent to 1 kilometer. And so this is a true statement. So watavunza mfunzo kuti for 2 kilometers is equivalent to chi, we call it x. Saka zvaitika panapa ndezvekuti aya ari tu aya ndinomati ma-statements of proportion. Statements of chi? Of proportion. Ino is inenge iri true statement. Statement. It's true kuti 1000 meters is equivalent to 1 kilometer. Then ino ish inenge iri question. Question yedu mubvunzo wedu ndewekuti ko 2 kilometers dziri equal to chi kana 1 kilometer iri 1000 meters. Kuona kuti waita chaizvo chaizvo maunits anofanirwa kunge ari kusame side. Makilometers ese ari kunoku, which is right. Mameters ari kunoku. Because iyi x meters, mind you. That's out how many meters in 2 kilometers. Tadaro, we are going to form an equation. 1000 over x is equal to 1 over chi? Over 2. Then tichishandisa a special method in mathematics known as cross multiplication. Tichati isusu 2 inoishi chano multiply 1000 is equals to 1 cha multiply and x. Saka zvazvongoreva zvekuti 1 times x ndi x, or 2 times 1000 ndi 2000. So 2000 meters. Foot. That's the second method. Andika. Azvinetsika. A third method iyi unongoshandisa yandinoti conversion chain. A conversion chain. And conversion chain inenge chitiyo toda kubva pamita ichiendepi kukilometer. We ask the question, how many meters do we have in a kilometer? We have 1000. Andika. Then toya kunoku we take 1000 meters. But if we want to convert meters to kilometers, we are going to divide by 1000.
kuitira kuti ive 1. Saka kana tichibva kumeters tichiuya kunoku inge chidivhaidha na1000. Zvazvongoreva mani ndezvekuti kana takubva kukilometers tichiuya uku tinomultiplya na1000. Saka tinongotora 2 kilometers yatiri kuda toimultiply na1000 towanani 2000 meters. Another method. So I gave you 3 methods dzekuconverta. Yekutanga kushandisa maprefix, yechi2 kushandisa proportion, yechi3 kushandisa conversion chain. You choose kuti munoda kushandisa ipi. Handiti? Yechi4 kushandisa reasoning. Kuti 2 kilometers is 2000 meters. Just a straight logical question. Mapaona. Saka iyi hatishandisi iri 2 kilometers, tinoishandisa iri chi 2000 meters. Tanga tichigona kushandisa ish kuconverta i kuno kuma kilometers. Handika? But manje in mathematics we should be smart. Mathematics dzinofanana nekuyerera kwemvura. Mvura inotsvaka the easiest path. Zvokuti vaya vanoita hiking yokukwira makomo vanotevera muhwara wemvura. Because mvura painoinda pamusoro pegomo inotsvaka the easiest path kuenda pasi. You understand? Yeah. Saka mathematics hadzidi kuzomesera. Because tikachinja 500 meters to kilometers inosvika iri 0.5. And madecimals hazinatural kushandisa. Saka if you want you can try kuti toweka nayo iine takachinja kunoku. Maybe tichazviita kukuratidza kuti answer inongobuda iri the same. Alright, saka ngatibvisei tiise working yedu. Let us reread the question. Fig 2.19 shows a straight pipe which carries water from a reservoir at R to a tap at T. R and T are 2 kilometers apart horizontally and R is 500 meters above the level of T. Find the length of the pipe. Saka kubva pakaita pagomo apa uchienda pasi kwanzi 500 meters. Handiti? Pataita a straight horizontal plane or ground. Patazoita pipe yatanzi titsvage its length iri kubva panapa ichiuya kunoku kusvika pane tape panapa. Then taudza kuti panapa ichi 2000 meters. Saka yes, our right angle. Andika? Ngatiti the length of the pipe ndiani? Ndi y. Handitika? Saka kana ari y tinongoshandisa Pythagoras theorem. Tiri kuona here kuti y squared iri equal to 500 squared plus 2000 squared. Tiri kuoneka here. Alright, saka toda zati 500 squared ndiani, saka it's 500 multiplying 500 000025 or 250,000 or 2000 squared. It's 2000 multiplying 2000 000004. So it's 4 million. And so y squared is equal to, we are saying 250,000 plus 4 million. Then zvatoda kuti panapa takuda kuedha 4 million plus 250,000 iri pachena kai. Saka y squared is equal to 4,250,000. To get y, we take the square of both like this. Then saka y is equal to chi. What we need here is the square root of 4,250,000. So it's 4,250,000 like this. Take the square root of it. Tirikuana this number, which is 2061 point to 2 decimal places 0.55. Saka ichi 2061.55.
and we should not forget kuti answer yedu iri pai mumameters. Andika tikada kuiconverta to kilometers inenge iri 2 point something. Andiri all right, like this is our answer. Kureva kuti this is the length of the pipe. So keep this answer in your head. Chimbozviita setadi taconverta pana. So pamamethods ari 3 ataita ekuconverta, which one do you prefer? For the sake of time and sudaita ese dangoita one. Second, proportion. Saka proportion inotiudza iyo kuti knowing kuti 1000 meters is equivalent to 1 kilometer, we are now asking the question, ko 500 meters they're equivalent to chi, we call it y. Saka kana tangodai so tanyora mastatements edu ari correct. Yekutanga it's a correct statement. True statement. Yechitu equation yedu mameters ari kwawo ega, makilometers ari kwawo ega. Takutoconverta into an equation, fraction equation. 1000 over 500 iri equal to 1 over y. Cross multiplication. 1000 iri multiply y, which is equal to 1 you multiply which 500. Saka 1000 y is equal to 1 times 500 and then 500. Divide here by 1000 and panapa by 1000. Y inenge iri equal to mazero 2 aya anonocheka panapa. 5 into 5 ndi 1. 5 into 10 yasara kundi 2. Then 1/2 tikanyora in decimal form ndi 0.5 kilometers. And for the sake of interest, panapa, can we apply the prefix? We cannot apply the prefix because tiri kuconverta from prefix yedu yatashandisa ndi kilo iri equal to its times 10 to the 8 to the 3 zvinongoreva kuti times 1000. Saka panapa method is suspended. You cannot use it. You can think why that you cannot use it. Because tiri kuconverta from meters to kilometers. Paipai tachiconverta from kilometers to meters. But inyaya kuti handisi kuda kuti ndi kilo zoreva kuti times 10 to the power 3. Kureva kuti kana tichibva kumita tichienda kukilo tofunga kuti dividing 10 to the power 3. But that way of reasoning it's too confusing. Method 2 yanga iri correct kandise panapa. Method 2 yanga iri conversion chain. So tatanyora takati tikubva tikuda mita tuchi kilometer tukanoti pakati pana 1000. Tukaona kuti kana tichibva kumameters tichienda kuma kilometers we divide by 1000. Kureva kuti kana tichibva kuma kilometers tichienda kuma meters we multiply by 1000, of which toda converta 500 meters to kilometers. Kureva tiri kubva kuma meters tichienda kuma kilometers. Saka tinongotora 500 toidivide na 1000. Tikaita izvi tinenge tatova pastage iyi. Kureva tichazongowana answer iri 0.5 kilometers. So that is it. Zvazviri ngoreva pano ndezvekuti panapa teta kushandisa 0.5 kilometers. Handika. So iyi hainetsi, tichangoti length yedu tanga taiti y, saka y squared iri equal to 0.5 kilometers squared multiplying 2 squared. Saka hazviiti kuti ubatanidze makilometers nemameters. Sedza uchaconverta ese kuti ave makilometers kana kuti ese kuti ave mameters. Handika. Saka y squared imbori equal to chi. What is 0.5 squared? 0.5 iri kumultiply 0.5. 5 times 5 25 2. 5 times 0 ndi 0 plus 2 ndi 2. Kureva kuti 1 2 1 2 panapa. Saka pa is 0.25 not 25. Inonzi 0.25 ndo madanirwo aya. Multiplying ko 2 squared ndeyani ndi 4.
wrote y squared equal to 4 times this. Times 0. Munoregereko ndichiita zvinhu zvisina basa. Plus Pythagoras theorem. Saka panapa inenge iri 4.25. Andika? So now takuda kutsvaka the square root of 4.25. The square root ndi 2.061. Munogara muchiona kufanana kwazvakaita. Saka panapa taking the square root of both y anenge ari equal to 2.051 kilometers. It's the same thing. Muchazozviona pamune makurevisa with this video kuti it's the same thing. Hameno kana muri kutozoona izvozvo. Iye answer yanga iri mumameters yanga iri 2061. Ndatoita mistake inini panapa ndi 6 and iyi manje yakumakilometers ya 2.061. You see? inenge yakumakilometers. Saka a wiser person would actually change to kilometers. Answer inobuda iri a little bit easier to write than kuda kuchinja kuenda kuma meters. Are we together on that? Yeah. And mama igona here. Macorrections anenge akanaka kuti muzomaita after wakuita wega nemusoro wako. Was zvamuri kuita muri kukopa. Alright, it's fine. Our last question. Iyi question yakafanana neexample yedu. I really hope kuti maigona. Dema muchiri mwana ndopaitorwa munhu baba. A ladder 7 meters long leans against a wall as in Fig 2.21. Its foot is 2 meters from the wall. Calculate how far up the wall the ladder reaches. This is our wall. And then we have ladder. Renai. Anzana wengiti pageto pane masnakes. Pane mala. And it taudza isusu kuti its foot is 2 meters from the wall. Kureva kuti kubva pafoot kusvika pawall it's 2 meters. Tikaudzwa zvakare kuti there's also another thing we've been told rather a ladder 7 meters long leans against a wall. Saka ladder racho ndo rakakura 7 meters. Zvanzi calculate how far the wall the ladder reaches. Ndopanani x. Saka yanga yakangotwicha shoma. You see? Yeah, I don't titsvage the length of the ladder. Yeah, I don't titsvage how far up the wall the ladder leans. Saka applying the Pythagoras theorem, 7 squared is equal to x squared plus 2 squared. 49 is equal to x squared plus 4. 4 ikauya 49 minus 4 is equal to x squared. What is 49 minus 4? 45. And is equal to x squared. Taking the square root of both, x is equal to the square root of 45. So pano we need to find the square root of 45, which is 6.71. Saka x is equal to 6.71 meters. You got it correct? Mamuna kuteera Pythagoras theorem zvakanaka. Alright. So panapa tetowana our final answer. Saka this is it. Ndo ma questions atakanga tapana naye. If you have any question, put it in the comments section. Rather, if you want to send to me directly, get me here. +263710469 or rather for Zimbabweans 0710469150. Available also for extra assistance. Thank you for your listening and attendance. Take care.